hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Nyaya yevanhu vari kunzi Vakapisa, Mbare, Musika vari kunzi vari kufungidzirwa aripo masuspect kuti ndana nhingirikini nana nhingirikini. Nyaya iri kubuda pano nepaX apo pane inoitwa Change Radio vari kuti the Mbare fire rigging for over 10 hours now is suspected to have been deliberately ignited by ZANU-PF youths who have previously blamed Mbare Musika for the devaluation of the ZIG. As expected, the fire brigade arrived late, woefully under-equipped with insufficient water and tools to extinguish the flames. Ndo nyaya iri kubuda pano iri kutaurwa kuti vari kufungidzira kuti pamwe zvichida vakomana vanosapota ZANU vanozoti vakomana kavamusangano vanozvida kafutika zvekungonzi vari in control. Saka ndo nyaya iri kutaurwa panapa, ndo vanhu vari kunongedzerwa kunzi ndo vakangodaro vakaita zvinhu izvozvo according to these people they Change Radio. Ndo mashoko avari kutaura ende vanhu vakawanda vemuZimbabwe vari kubatikana cause ndikuona umwe ari kuti it's so painful, we hope who lost out will recover. Umwe ari kuti so Mbare Musika was the command center yered here. Umwe ari kuti nonsense, ZANU-PF dominates those stores. How do you cut of the nose to spite the ear? Vamwe vazhinji but inini pandanzwa nyaya iyo ndatanga kufunga pamwe mazuva pakambotaurwa nyaya pachinzi Youth League vows to defend ZIG. Kana muchirangarira nyaya yacho iyo tikatombobvunza tikati kana vachiti vari kuda kudefenda ZIG vanodefenda chirudzii? Mari inofanira kunge ine zvinotoidefenda like ivo vakazobudawo vachifambisa nyaya dzavo dzekunzi mari yedu iri gold bagged. Pakatombonza aiwa saka tinenge tungoti mari futi tinenge twakabheka vaingotaura tunyaya. Saka youth yange yonzi saka ndopatazobvunza kuti vada kubheka nechi vosvika vatoti pamberi nezano zvavanenge vachiita kungomhanya mastreets zvina direction zvaizvo ndokubheka ZIG kwacho here. Ndo zvinhu zvataitobvunzawo saka takatoshayawo kuti chii. But inini nyaya iyi yakadai so inyaya iri too sensitive yekuti handikwanisi kuti ndibvumirane nevanhu vari kutaura kuti zvoni alright ava vana nhingi ndo vapisa cause inyaya iri too sensitive. Pane pachida kutonyatsotreskwa zvechokwadi kuti ndanani vange vabatidza moto iwoyo. Handiti mukuzviona. At the same time futi handisi kurambirana nemunhu wekuti ari kunyeba. Handisi kuti vataura chokwadi, handisi kuti vari kunyeba because unozozonzi wakakadzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora ka. But chandiri kungotaura ngechekungoti these people vanofanira kuinvestigatewa futi since varivo vataura nyaya iri too sensitive. Vanhu vakarasikirwa nemabasa because it's more like mabasa. Vanhu ndopa vanga vachitoraramira, mhuri zhinji dzichitorarama ipapapa dzichitodya dzichiguta dzichirarama, ndo ikonomi yacho yekuti paitorarama nevanhu. Saka nyaya dzakadai so kwanzwa munhu akutaura anofanira kunge achiinvestigatewa. That is kana pane vanokwanisa kunyatsoita basa racho because at the end of the day futi unozongonzwa unzi this and that. But ndikuonawo mumwe ari kuti after visiting the blessed Mbare Musika, Harare Mayor Jacob Mafume disclosed that the fire brigade spent the night extinguishing the fires which have since been contained but will take time to put out. Some unscrupulous people were looting vendors, whereas as the fire raged throughout the night, the Zimbabwe Republic Police and the Harare Municipal Police had to storm the scene to control the unruly elements. Nyaya imwe iri kuitika ndekuti panga pakutobiwa futi. Ndo nyaya iri kunyatsotaurika pana. Because vanhu pavakangonzwa nzi kwakutanga kurobvi vanhu vanotanga kuuya vachinyebedzera kunge varikuda kubatsira. Saka inovhiringidza nyaya yacho pakuti munhu anogona kupinda mumusika achitanga ari kuda kubatsira oti zvinhu zvangu ndikutobva nazvo patebho yangu. Ava vakatraya kuda kunomisa futi vanobva kuti saka imi mukufarira kuti zvinhu zvipararire mukati here. Saka panga pakutonetsa kuti situation yacho inokontroleka sei manje. Ndo nyaya imwe iri kutaurika panapa iri kunetsa kuti situation yacho inonetsa yokontroleka sei. Because munhu anokudzwa kuti ndiri kusefa zvinhu kuti zvisabvire iye atodolutwa kuti arese atoba. Saka inozenge yatonzwe kuti panodolutwa pakararwa ipapo vanhu vakarara apo havana kumbobvapo usiku hwese. Nzvimbo iyi ichingotsva kutosvika kwaedze pongoedza pachingobvira vachitraya kudzimana nawo moto but munongozivawo kuti zvinhu zvacho ndepi inenge ichizoitika. Ende ndiri kuzoonawo vamwe vari kubuda vari kuti this all shows ineffective leadership but who cares, it's all politics and nothing else.
it's a pity to all those who lost valuable. They need all assistance they can get. All this because vendors devalued Ziggy. Mumwe kutaura nyaya yacho kuti aiwa saka nyaya yekuti vari kusafira nyaya yeZiggy. Vanhuwo muri kuzoona kuti vari kungodairawo nyaya yacho. Mwari kuti aiwa chakatanga kutsva kana kuti kubiwa chii chakatanga ipapo. Moto wacho wakazotanga sei. Mwari kuti I remember in Nairobi fires used to be internationally started to make way for new development and tenders. But in Zimbabwe it's a different country zvayo. Mwari kuti it wasn't contained by anyone. The surrounding jura stopped it from spreading further. Everything in that enclosed place was burnt to ashes. Nothing was salvaged. Mumwe wari kupikisana nazvo zvokutaurwa nameya kuti vakazodzima moto usazodidi moto uri kunzi wakamiswa nejurawo, asi zvinhu zvanga zviri mukati mejurawo zvakaparara zvakatsva, vanhu vari kutochema iko zvinezvi. It's just that panongoitika zvinhuwo vanenge vada kungonomirizikawo kuti vangonziwo varipo kumabasa imomo vari kuitawo something wandozvaona onzi kusenya inenge ichiitika. Saka muri Zimbabwe ndonyaya iripo iri kupisa. Vari kufungidzirwa kuti vakomana vemusangano vakanga kudari pamwe zvichida because painzi kukumbari ndokunotangira kudonhedzwa Ziggy. Ndonyaya dzaitaurika. Saka kurikowo zvokunzi ndiko kwaitangira kudonhedzwa Ziggy. Ndoko akuchifungidzirwa futi kuti saka pamwe zvichida vanhu vaizobuda vachiningirira vaya vachinzi vada kudefenda Ziggy. But I don't know. Do you think kuti ndizvo here guys? Is it necessary though kuti vanhu vemusangano vabuda chiningirira? Munoionawo sei nyaya guys? Inini zvangu handipo pakuda kunongedzera vanhu vandisina kuona, vandisina kumboona zvokuti ndiana ninge vakazviita, but ndangoti ndikwanise kubudisa nyaya iri kutaurika panapa. Munoionawo sei guys? Do you think kuti vanhu ava ndivo here zveshuwa Vakapisa? Makazvitarisawo imimi?